DJ Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Oli and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu cha Singapore, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunze aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe ndosaka uri panapa pamusoro nhasi. So if it's your first time here, drag your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana unga wagara uri mugari wepanapa ndangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, zvamanje manje ndiri kufamba nenyaya yeeconomy. Kuoma kwaita zvinhu munyika yeZimbabwe to an extent yekuti vanhu vakutenga nekutengesa mari. Yes, mandinzwa chaizvo, kutenga nekutengesa mari Dzisingacha Shande. Ma-odd notes nema-odd coins akutengwa nekutengeswa. Ndo maomero aita zvinhu munyika yeZimbabwe. Vakomana ava vakundikana, inharo zvavo zvavanongoita but vakundikana. Ndo paitaurwa naThe late Morgan Tsvangirai kuti you can rig elections but you cannot rig the economy. Economy inongonokugarisai pasi. Mega motozozvona kuti zigira taiti rine power rari rega tiwedzere mamwe mahigher notes. In the next 2-3 months, uchaona futi zigira rakunzi tauda kuintroduce 500 yakabatana ne1000. After 3 months futi uzonzwa zigira dhakwa tauda kuchinja tisemwe currency ine power, just as a way of removing mazero nekubira vanhu mari. Zimbabwe nyika yaimbo yehuchi nemukaka, vanhu vachitenga nema5 cents. Ininiwo ndakaitawo lucky ndikakwanisa kupiwawo ma20 cents aya ndichienda nawo kuchikoro. Dola chari takarishandisa recoin tichienda kuchikoro, but zvinhu zvakazongodhakwa, zvakazongoenda pakaipa pakashata. Asi da kutepedzera nguva ndoda kuti ndikuratidzei nyaya iri panapa yandiri kufamba nayo. I've got a video yemunhu ari kumbari ari kutotenga nekutengesa mari. But ndisandapinda muvidhio iri zvizere ndiri kuti kana une bhizimusi rako rauda kushambadzirwa, bata Kuland kana kubata DJ Holy panhamba dziri pascreen idzo, tofambira nyaya dzacho, tofambira bhizimusi rako. Isusu hatina bhizimusi rinoramba. Nyange uchifunga kuti bhizimusi rako rakadhakwa harikwanise kusumuka, aiwa ukangoti bata pamanumbers ayo, tinokuitira mudhiginyira wacho. Regai tipinde tinzwe kuti zviri kufamba sei panhaurwa yekutengwa nekutengeswa kwemacoin. Muri yaZimbabwe ndiri muna mumbare parengi yeZupco. Mati manzi panzenge yeZupco andi? Rengi yeZupco. Muri kuona mari idzi dzamuri kuona idzi mari dzatashandisa kudhara dhara dzedze macoins. Atashandisa kudhara madola, ma20 cents, ma50 cents, mabondi mamwe ataimboshandisa kudhara nemari dzakatowanda wanda dziri panapa idzidzi. Handina baba vari panapa havandita nezvemari izvozvo. Regai ndichaenda pavari vagota vari kuronga dzimwe mari dzavo. Vane mabondi zvakare, aya mabondi akati wandei ari papapa avari kuronga. Baba makadi
Munofara ndiri kuona muri kuronga mari apa. Chii chiri kumboitika panapa mukuita sei? Panapa tinotenga mari nekutengesa. Munotenga mari nokutengesa mabhondi waya Mabhondi waya nemari dzakutare. mari dzekudhara dzose. Oh, imimi kuti dzizoungana somukadzawane kuzosvika papa Tiri kuuya nevanhu vakasarira wanani vachitengesawo vachitengesawo. motenga mozotengesa. Saka muri nototenga vanhu notachitenga makoini aya. Vamwe vanochitenga makoini iwawa vari kutenga. Makoini rimwe chete nomitengesa mari. Wani ndogona kuita dola kana pondo. Koini rimwe chete dola. Koini rimwe chete dola. Wani koini. Wani koini yaunenge wakabata. Rino iri. Dola. Dola. Alright, ko bondi munotengesa sei kana muchitengesa? Kana chipeki chakadai. Tinotengesa nini tinoita dola. Choita dola chakadaro ichocho. Chakadaro. Chipeki icho. Chipeki. Yainzi ma 100 bondi kai. 100 bond. Dola kadaro. Ma 50 bond andinawo futi. Kuna ma 50 bondi. Saka saga rese rakazara makoini mazigi. Mazigi mazara mabondi. Makazara mazigi. Ma 50 bondi. Achiri kwai. Ma 50 bondi kune vanga wazi. Mabhera cheki munawo futi. Arimo masaga imomo. Masaga ese akazara nemabondi nemacoins avari kutengesa panapa pano parengi mamwe idzo mamwe mabondi nemabhera checks wakabata vari munhu akaita initiative yokuti ndira kumbotsvaga mari vanawo mabondi avakabata vari kutengesa. Saka aya munomitengesa sei? Aya akadai ndotengesa Dola dola iri 1. iri 1 Aya ipagonwa aya. Dola. Saka vanhu vari kutenga here mari idzi? Vanhu vachitenga. Saka vanhu vanotenga vanoda kudzita sei mari idzi? Mari idzi vamwe vari kushandisa kuratidza vana. Kutoti onai mari yake takambopfuura neapo takambopfa vari kuzviita history. saka kusvika nhasi vatova nehistory kutoti no mari hairaswi. Ko imi makazvifunga sei kuti mugozounganidza mari dzakawanda so dzese idzi kusvika dzawanda kusvika zvakasvika zvaitika kundezvekutoti ndakatumwa naMwari kutoti ratidza vanhu vanoramba mari hairaswi. makatumwa kuti muratidze vanhu kuti mari hairaswi, muri kuichengeta muchizovatengesera bheki. Tichingotengesa ndakutoita nayo mari ndini manje. Saka baba munonzani? Ndinonzi Arafat. Arafat pano pamusika wembare parengi yezupco muri kuona mari idzo mabhondi. Masaga aya amuri kuona kumasura aya masaga akazara mari iwaya mabhondi akazara macoins aya mamacoins ndo mamwe akawaridzwa aya padisplay ari panapa pambare pamusika pano. Ndinonzi Rusununguko Max Mutero. Right, thank you very much mukoma Rusununguko Max Mutero. Aiwa tinotenda ne good reporting. Hanzi mari dzakutengeswa. Hanzi ndakatumwa naJehovha kuti ndizoita basa rekuudza vanhu kuti mari yakuita sei hairaswe uye inotengeswa. But on a more serious note, on a more sad note, this is where we are coming from as Zimbabwe. Murikuona mari dzirapo idzo macoins ari kumashure kwangu aya. Takaenda nawo kuchikoro ma 20 cents, ma 5 cents, madola, ma 50 cents ecoin. Achishanda ane power zvekutodara. Ndo mari dzataipiwa kuendesa kuchikoro idzi. Pakazouya mabhera check, pakazouya mabond note, pakazouya ma-RTG, zvinhu kusvika pazvasvika muzuva ranhasi. Handizivo hangu kuti vanoita zvefinance ava, vane ruzivo rwefinance ava, why vachiramba vachingodzokorodza the same thing vachiaccepta different results. They keep on repeating the same mistake yakaitwa naGono, ndo yavanongoramba vachiita until zvinhu zveshe zvasvika pakudhakwa. Vobva vadzingwa basa, popinzwa mumwe governor oita futi the same thing, ointroduce okudza kuti hanzi Ziggy is going to be very strong. Ziggy is the strongest currency in the region. Ziggy muchazoritsvaga muchirishaya. Gore rotopera tozomubvunza kuti ko haufaka paipaye Ziggy riri kuita sei? Ziggy racho ranyoperwa vanzi rakabhekwa negoridhe. Goridhe racho rombobviswa kumashure kweZiggy rotengeswa. Amene muri kuzvionawo sei muri yeZimbabwe zviri kuitika izvi? Hanzi Zimbabwe ndiyo yega nyika inotenga nekutengesa
mari. Ndokudhakwa kweekonomi yedu, ndokudhakwa kwenyika yedu. Nyaya yandokufamba nayo zvamanje manje. As for me, DJ Holly, and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Let's meet in the next video.